First Samuel chapter 3. First Samuel chapter 3 from verse 1. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. In those days, the word of the Lord was read, and there were not many visions. One night, Eli, whose eyes were becoming weak, that he could not see, was lying in his usual place. The lamp of the Lord had not yet gone out, and Samuel was lying down in the house of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." And he ran to Eli, and he said, "Here I am, you called me." But Eli said, "I did not call you. Go back and lie down." So he went and lied down. Again the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me, my son." Eli said, "I did not call you. Go back and lie down." Verse 7. Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord was not yet revealed to him. Not it matter. Now Samuel did not know the Lord. The word of the Lord had not been revealed to him. It's 1 Samuel 3:1. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. Not Eli. He ministered before the Lord under Eli. Verse 7 over that. And the word of the Lord was not revealed to him, yet he was already ministering without revelation of the word being revealed to him. Samuel, why should be Bishop Valentine? Verse 1. Verse 7. Samuel anakunge aziba mwari. Ilo rishiti aishumira. He has seen. Quite interesting. Along those lines. That's what is knowledge, revelation, experience. Knowledge, revelation, experience. These are three dimensions. In the things of God. But today I want to teach only about three that God has shown me. There are things you only learn when you acquire knowledge. And there are things you only learn by acquiring knowledge from those who got the experience. There is a dimension beyond the revelation when God grants you mercy or grace to know certain things. Just not even one on the time. Peter Pano to be missing when I come and just out in Yamaneropa, which means panic was Swapuli in Yamanero. Just Pano to Peter Yamaneropa, nothing Sirisa. As she put it in Yamaneropa, you know what I'm saying. Just out to Budapachena with Yamaneropa, only with knowledge. But this kind of knowledge, my father had revealed this to you. Peter Wakataura by revelation. Peter Wakataura by revelation. So, Pano Commandant Samuel, he ministered before the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3, verse 1. Verse 7, look at that. He did not know the Lord, but he was already ministering without knowing. It's more about our time. She knows the kingdom is different in the church. Sakachona to Maripa Wakata Chagamun. Wakachagamun, Arimu Gadi, but Vachito Uripi. Weta Buddha, Ashimu Gadi, but Vachiti Adam Uripi. Uchagawan Dama isn't he was absent. He was present physically. He was absent spiritually. Why? God is a spirit. So Adam Baakaita fall short of the glory in sin. He was now missing spiritually, but he was still present physically. Salamunaya wanamutanga kuchaga mungu nokuti munhu abuda vari kutsvaga munhu nokuti haasi kuvateerera saka abuda mudimension yekuonana naMwari. Saka kuti nanhasi Mwari achiri kutsvaga vanhu ivi vari kuchechi. In the
kuti crusade inofanirwa kuitwa panze zvatowesi kuda kuitwa nemukati nokuti kune vanhu varimo vari kutsvagwa futi. They are ministering to the Lord, but they don't know the Lord. Amen. Iyabuda pachena kuti Samuel was a small boy. Wairara pedyo neareka yaJehovha achishumira achiita basa mutemberi, but asingazive Mwari waari kuitira basa, but achiita basa. Proof yekuti anga asingazivani naMwari uyu, Mwari vakazomudana Samuel, iye ndokubva amhanya kuna bishop, ari kushedzwa naMwari, ari kunzwa munhu. Zvoreva kuti zvinogona futi kuva the opposite, kuti munhu achitaura newe unogona kunzwa futi Mwari, iye ari munhu. Ogoita paunozonzwa munhu, iye ari Mwari. Vanhu pavairamba vakadzi, Jesu auya vakaenda vakati, Ishe, Moses waititendera isusu kuramba vakadzi tinyora madivorce certificate, imiwo munoti kudii? Jesu ndokubva ati hazvina kudaro kubva pakutanga, chabatanidzwa naJehovha hakuna unochiparadza. Moses wakataura izvi aona kuoma kwemwoyo yenyu, aona kuona its observation haisi revelation. Ungoona kuti vanhu vakasarambana vanourayana, vane hasha siterekusamira ndikuvatendera kuti kuti vachirambana zvavo, Moses vatorambidza mwaanofira maari. So i-observation yaMoses iye akaona akapa elo. But nekuda kwekuti vanhu ava havanzwe Mwari, vanonzwa Moses, vakafungidzira kuti ndopfungwa yaMwari, saka vakarambana vakatotsika patsamba idzodzo dzekurambana. But pakauya Jesu, they were shocked kuti Jesu anoti Mwari haatendere kurambana, iye Moses aitotinyorai madivorce certificates. Zvoreva kuti people, they can come to church without knowing God. They can participate in the things of the church without knowing God. They can be part of the pastoral leadership without knowing God. Ukaona murume anonzi Nicodemus aenda kuna Jesu usiku. Nicodemus was a teacher who does not know, but he was a teacher. Saka paakaenda kuna Jesu ashumirwa naJesu, Jesu akatovhunduka kuti iwe uri mudzidzisi but hauzive. Zvoreva kuti kumwe kwatinoti kuziva kuri muklasi yekusaziva kana kwaapa mberi paKristu. Nicodemus was a teacher, but akaenda kuma extra lessons usiku. Ndoimwe problem yekuti ukasatsvakawo Mwari ukaita ukutsvakirwa, ukatsvakirwa naNicodemus kana akaita mamwe lessons usiku, haazokuudzai masikati kuti hapane zvinhu zvandakadzidza. Anongorova ega, unokuvara. Icho chakamupokuenda usiku kuitira kuti musazive kuti ane kumwe kwaari kufundawo zvavo. Kune information yaari kutora. Ende kuenda kwake usiku was a sign yekuti knowledge yaainayo ichiriripa. Is not yet in light. He's still walking in darkness, but people have called him a teacher. Samuel was ministering before the Lord. 1 Samuel chapter 3 verse 1. He was ministering before the Lord under Bishop Eli. Verse 7. And he did not know the Lord. Yes. Yet he was ministering to the Lord. Amen. Without the Lord. Amen. Proof yekuti haazive Mwari iye ari muchechi. Mwari pavakatanga kutaura naye akanzwa munhu. Akamhanya kuna bishop akati mudhara mandidane. Bishop akati aiwa dzokera unorara futi. Akashedzwa kechituwa akamhanya mudhara mandidane zvikanzi aiwa dzokera ndisiriri. Unoona kuti mukomana uyu ari active naturally, but haasi active spiritually. Nokuti zvinofanirwa kuita kuti afambe achipo, but ari kutofamba. Ari kuenda kune umwe munhu kunoti ari active. Chaasina i-experience yaBishop. Bishop haasi kufamba, haasi active. But ndiye akatomuudza page 3 kuti ndimwani vari kukudana. Uri kuonera kuti ari kudanwa, haaziva ari kumudana. Asiri kudanwa ndiye anoziva kuti dzadanwa. Ari kutaurwa naye naMwari ndiSamuel. Asiri kutaurwa naye ndiEli. But Eli asiri kumbonzwa Mwari, asiri kutaurwa naye. Ndiye anogona kuudza munhu ari kutaurwa naye kuti ndiye Mwari wacho iye. This time ukashedzwa usatombomhanya izwa. The problem sometimes in the youth, we are active, but we lack to tap into the experience of the elders. Amen. Youth in a Simba, be active, but there are things of God you only know from the elders, from those who have got experience. I know. Yes, yeah. Now, it's not about experience, but experience is part and parcel of the thing. Statement yakafana Jesu paakaedzwa akati munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rokuda murume maJehovha. Statement iyo yaikanzwire chingwa kuti ashimo kuti bedzi kungoti chine kapesenti
Bakachingwa saka kuti chingwa bedzi akusi kuti chingwa china basa. Ngoti ochirimo but ka portion kacho kadikio. But kadikika kanogona kuti munhu alowe pasi. Hallelujah. Samuel was ministering before the Lord. Verse 7. And the Lord was not revealed to him. Janaka revealed the Lord to Samuel, the bishop, Eli. Eli wacho mwari havasi kutaura naye. Vakambotaura naye. Saka by experience, anotoziva kuti kuona pana achingomhanya achindinetsa ndimudhara ari kutaura but pana uyo asati akuziva mwari but ari muchechi. Amen. Tine vanhu vari kumhanya muchechi vasingamuzive zvachose vanotoda kutogadzikwa pasi nevanhu vasekumhanya. Nokuti zvinoita kuti Samuel amhanye hazvino kuti ari active, ari ignorant. Nokuti dai aiziva kutaura naye hapana ndidzi yekumhanya dai rauri ipapo. Amen. Kumhanya kunoita Samuel achienda kuna bishop kuti mandidani anitenge munhu ane simba stiri. Gamba munhu asiri kuziva chaizvo. Nokuti ari kumudana wacho haadi kuti umhanye ari kutaura saka Eli ndiye akati this time wakakudana unoti taurai muranda wenyu akateerera. Amen. Eli haasiri ada kupiwa message naMwari. But Samuel haagone kuzoreceiva message yaMwari kana asati atanga kureceiva knowledge ina bishop Eli. Nokuti message inoda kupiwa Samuel ndeyekuti Mwari vari kuda kudhila nemba yaEli. Vana vake Hofni naFinehasi vane upombwe hwavaita pachechi nezvakaipa. So God is about to punish the family of Eli. Saka message inoda kupiwa Samuel ndeyekudhila nemba yekwaEli iri wrong. But ikoko kuri wrong kutorwa information iri correct kuti azonzwa information yaari kufanirwa kupiwa. Nokuti mukomana uyu information yaari kupiwa ine chekuita neutera kana kuti kukanganisa kana kuti kutadza kwakaitwa naBishop Eli. Mwari vakatobuda pachena kuti Eli wakatadza kupfura vana vake pamusikazwa yese yakadaita. Saka I'm going to punish the family. Which means Eli is not a good father to his family, but he still has got the experience to help somebody to hear God. Ukamujaja yeye kuti wake vana vane musikanzwa hanzwe Mwari hana by experience inzwa experience haugone kuiacquire kana usati waexperience chacho. Danger experience inodemanda time to learn. Saka uchiona izvezvi kanzi kune basa kuti munhu ane 10 years experience kana 5 kana 2 even uri qualified zvakadii hauna chimwe chaungaite kuti uve neexperience nokuti experience is a matter of time. Hauna mamwe mapepa ungatsvage kuti unzi wane experience. Experience it's a matter of time. Nzwa munhu akatsika goko rebhanana akadonha pasi. Shuwa paitika zvakaipa zvinorwadza. But aripo akasagona kudzidza ari pasi kuti chandinonedza chii. Anogona kuramba achidonha. But paanotsika goko rebhanana akadonha akariona kuti ndiro. Next time akaona pane goko rebhanana haachadonha. Why? Nokuti kudonha kwekutanga kwamuticha experience what to avoid in the future. So there are times that you need to learn some things when you're still down. Pane zvinotongodzidzwa munguva yekuoma kwezvinhu zvisingagoni kudzidzika kana zvinhu zvinobvira zvadaro. Eli, the bishop, ichokwadi kuti haasi kupa vana vake discipline pakereke. But guess what? By experience, he knows the voice of God. The danger, maybe sometimes God has called me in this season. Ndoba ndafungidzira kuti vese vakambodanwa hapana iripo tisinonyanyokoma tiri very active tine revelation tine chii. Pane side richaita miss if I don't learn from the elders. Pane side randichapotsa if I don't learn something from the elders. Vangangodaro vasingashandiswe semashandisirwo atiri kuitwa nhasi. But by experience vane zvinhu zvavakadzidza muna Mwari zvandinofanirwa kudzidza mune ranhasi. Izvo inzwa era somebody long back was meant to be something good for you to learn. Why? Nokuti tikaziva mistakes akaitwa nevanhu kudhara tatopa level iri nani hati repeated the same mistake. Kuda kuti ndatenderwa kudzidza kubva pamistake yemumwe. Zvati mistake yemumwe nyangwe akakanganisa is good for me. Nokuti handisi kuzokanganisa the same thing. Nokuti ndakadzidza kuti iye paakadai zvakadai. Vashona vane idimikirano titsumere kuti paranaka kuona dzavamwe. Which means kune chimwe chinhu chaunofanira kutanga wamboona zvinoitika kune vamwe. Usatange kuzviita nokuti ukadzidza kubva kune vamwe, you know how to handle yours.
So the Bible said Samuel was ministering before the Lord under Bishop Eli. But verse 7, but the word of God was not revealed to him. Salamwalipa wakataka kutaura naye. Aitomanya. Achimanya kune munhu asiri kutaura naye. Achienda kuna bishop kuti mandida nere mufundisi. Donzi aiwadzokera futi mandida nere bishop. Aiwandina wandida nere bishop. But this time usauye kuno. Ndaziva kuti ari kukudana ndiani. Mwari. What did Mubata experience in Eli? Because Eli voice na mwari anakurinzwa nechiti Samuel. Ainzwa voice nekuti Samuel ndi Samuel. But in the Eli agona kungozvipika kuti God is calling this young man. In the Eli akukasika kuzviziva kuti ukaona mamhanyiro ari kuita mupana nemunhu wacho ari kuramba achimudana timunyari kureva kuti izvozvo Samuel hakuna kwaaigona kuzviwana dai Eli asina kumudza kuti God is speaking to you. This time ukanorara pasaiki paareka utaure uchiti muranda wenyu akateerera taurai shoko. So ari kupa breakthrough pacalling yemukomana anonzi Samuel is Bishop Eli. Ukatarisa type ya bishop watautaura nezvake bhabha rinoti hanzi angatokura kwegura meso akasanya tsoni. That ane imwe physical challenge iri paari, but spiritually is a man who can teach you and you can learn something from him. Danger yataita ndeyekuti we forget kuti in the things of God there is knowledge you acquire by reading, there is knowledge you get by revelation, there is knowledge you get by experience and experience alone. Izvozvo by experience zvinoda kuti you digone kuundastanda kuti the elders we have today vane zvavakasangana nazvo nokuti mwari haana kutanga kunamatwa nhasi, akatanga kunamatwa kudhara. Mwari uyu haana kutangira pandiri, akatanga kare. Kune vanhu vafamba nekuona nekudzidza nekuziva zvaitwa naMwari zvekuti ini ndikauya nhasi ndwadhenja iripo ndeyekuti he is the same yesterday, today and forever. Kureva kuti kana akada kuita chinhu chitsva nhasi chine basis yezvimwe zvinhu zvaaimboita kubva kudhara. So Eli is a bishop. And my challenge is I know. Bible writing he was now old to a level which he could not see. Yet he taught somebody to listen to the voice of God. Iye pachake muriye kwake pachechi ipapo is a failure according to ministry. Why? Nokuti nyaya ndozopiwa Samuel yekunzi mudhara vana vake ndoda kuvauraya nechikonzero chekuti vakaita zvivi zvakanyanya, ende pazvakabva ndezvekuti iye Eli the bishop haana kugona kutsura vana vake, but nyange akakundikana kune vana vake, he taught Samuel the truth. Samuel was mentored by a bishop, and mamwe mafailures nemachallenges uri kuatarisa, you need somebody special. Can I help you on this one? Mukadzi anonzi Ruth, munhu waakatevera anonzi Naomi vachienda kuBethlehem. She is more like a failure, a refugee. Akatiza nzara kuBethlehem akapotera kuMoab. But munhu ari kutiza nzara achienda kuMoab, she is on a mission. Naturally she is a failure, a refugee. Mupoteri akatiza nzara kuBethlehem akauya kuMoab. But spiritually she is on assignment. Saka ukaona kuti papa akandidzokerai handikone kukuberekerai murume anokurorai, akati ndokuparidza ndiri kuvanzira vanhu hapana chichabuda. Yet spiritually pane chinobuda. Inyaya yekuti you are failing to see beyond the challenges and the moon. Nokuti she is still on mission despite kuti akafirwa, despite kuti akatiza nzara, but God is doing something through her. It's why Boaz haasi kuzorora munhu anenge auya kuBethlehem. Boaz anorora munhu anenge auya naNaomi. Nokuti nyaya iripo ndeyakinsman redeemer, ndenhaka. Haugari wenhaka wongoonekwa uchifamba. Unovhetwa kunzi wakazemberana nani, wakauya nani, une relationship nani. Nhaka ine chekuita nemafamilies. Kurati dai kwakauya musikana ari beautiful, haigona kuattracta Boaz. Nokuti chakaattracta Boaz haisi beauty, relationship. Nokuti aigara nhaka. Nhaka uone kuti munhu akanaka unongoona kuti akabhurorwa kwedu zvatovharana. Kurati choice yehama yako ndoya yako. She was on a mission, but she had physical challenges, you can tell. She was on a mission.
Naomi was on a mission, but akauya ari a refugee. Mupote kwaka kwakanake atiza nzara kwavo hakuna chikafu, but pane vakafunga kuteera chakadaro vakasvika patakazonzwa kuti naiye akaropafadzwa akaroorwa naBhoazi vakawa mugenealogy yaKristu, kureva kuti there are things we only get when we walk with others. And grace concerning what we are looking for. Genesis 13. Mwari havana kudana Loti, Mwari vakadana Abraham. But pavakadana Abraham, Loti vakatevera. Mwari akatoti ibva kuhama dzako uye kuno ndichakuita munhu mukuru chakuropafadza. Loti haana kutaurwa naye, but akatevera chataurwa nacho. Genesis 13 inoti mombe dzaLoti dzakawanda, mafuro akatoita mashoma pakati paLoti naAbhurahamu. Indava Loti ari kuropafadzwa zvokuti mombe dzinowanda iye asina calling, kureva kuti chiri kupa grace nefavor pazvipfuyo zvake nezvaanobata. He is following somebody. Kune zvinhu zvekuti ukasatevera vanazvo hauziwani, nekuti zvimwe zvaunofunga zviri kudenga hazvisiko, zvakaunzwa pano kungoti zvakasvikira kwausingafariri. I know Elijah was a pioneer. Hatina kunzwa Elijah kuti akateerani akamitwa nani, but one thing I understand, Elisha followed Elijah. Maybe you are a pioneer, so you are not meant for this gospel, but there are some people because you need to follow somebody. Chirikudiwa na Elisha ndechemweya, Mwari wacho ndiye mweya. Aigona kuita 40 days achinamata kuti Mwari chamakapawo munhu wenyu ndipeyo. Aigona kuita zvaangaite, but chaakangoita, he followed somebody. As simple as that. Judges chapter 16. Murume anonzi Samson akauraya vanhu vakawanda abviswa maziso, ende akanamata kuti Mwari ndidzorerei simba zvakare. Iye asina maziso, inde asina kuti atumwa prayer request kuti simba handisisina uye maziso ndabviswa. Inde asina kuti Mwari ndidzorerei maziso, akati Mwari ndipei simba. Ko haunamatire meso ingoni une shortage. Samson ari kuburitsa pachena kuti tinonamatira zvisipo, zviripo tinongosubmita mazviri zvinotishandira. That's why akati kune kamwe kamukomana, take me to the two pillars of the church. Akatungamirirwa akabatwa ruoko. He is powerful, but he lacks direction and sight. Which means kune zvimwe zvisiri pauri zvaunofanirwa kuzvininipisa kuti uzviwane nokuti zvitori pedyo newe. Hazvisi kudenga. Samson usanamate kuti Lord show me. Kana pane vanhu varipo, take me to the two pillars. Kuti humility ndowekamupa access kumaresults aakabuda nawo. The Bible says akauraya vakawanda parufu rwake. Chakabva kuti auraya vakawanda, munhu akagona kutungamirirwa iye aine power, but aiziva kuti hatina direction. So there are times that you are powerful, but you lack direction. Inenge mombe ka. Dai mombe yaiziva simba rainaro, hakuna munhu aitungamirira mombe. Chinoita kuti vati kamufana tungamirira mombe, vari kuti havatsani vane power, but havazivi kwokufamba nako. Iwe chiratidza iwe ndiwo wedirection, ava ndove power. Samuel is being called by God, but he's running to a man. Samuel haasi kudanwa naEli, ari kudanwa naMwari, but anomhanya kuna bishop. Inofara kuti bishop pabudira mwana pachena, nokuti vamwe vakaona vanhu vachimhanyira pavari havazoendesa vanhu kuna Mwari. Acts chapter 8. Saka muranda wakandase paakabhabhatidzwa naFilipi mvura, zanzi vachibuda mumvura akawa nemufaro, and the spirit of the Lord took away Philip. Philip akadisappear. Indamu Mwari matuma Philip kunominista mulife yemunhu, achingopedza mobva mati adisappear. Mwari vada kuedza kutaura naPhilip kuti assignment yako kana yapera, there is no need for you to be in his life. Kana wamupa Jesu, ngaachifamba naJesu, kwete kuti wamupa Jesu iwo zvipawo futi pari. That's why Mark 11 varume vakatumwa kunotora dongi havana kuritasva, vakauya naro vakarisvitsa kuna Jesu. Jesu ndiye akarigara. Problem yedu isi tinatumwa kudongi touya takarigara futi, zvokuti unosvika kwaJesu kwacho risisade raneta. Wasapane pamba unoremerwa nechechi yotondoda kunamata kuita kusiya. Iwe chinoto nokuti zvaJesu zvakareruka, ndoimwe sign. Come unto me and I'll give you rest. Carry my yoke
for it is light. Jokurangura kareruka. Ndakati ukangonzwa watakura ndichirema usashinge. Iye akati sign yekuti nderake kureruka. Ukanzwa rarema unongotura kubvunza bishop kuti hamuna kuzotopa here zvimwa. Nokuti iro randinoda racho raJesu. Akati muisign yekuti nderangu. The burden is light. Unosati kune vanhu varemerwa nechechi zvekuti havachada kunamata. Varemerwa namufundisi kwete nemweya. Christmas ya baba, independence ya baba, ne independence ya kuma. Vanhu vanoremerwa. Birthday yemunhu wamwari, Christmas yemunhu wamwari, independence futi, Easter yake. Zvino madzimai taura zati taida kuenda manje. Mafoti ari kudiwa nditoriwo 40 pachangu. Mwari akutoruza uninye 40. Amen. Samuel was ministering to the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7 says, and the word of the Lord was not revealed to him. So by the danger, you don't know God, but you are already in the house of God. You are already serving and ministering. Yet the truth and the knowledge concerning God is not yet in you. Eli is a great man, we need to thank him. Problem ye generation yedu tinoramba timhanya ku vanhu vamwari. Vanhu vamwari havachatudzidzisa mwari kuti apoda itaura honest. Eli ari kutoti kuna Samuel, usarambe uchimhanya kono wangu ndiri mufundisi wenyu tiri pachechi. But mwari uyu ndimwari wekuti anogona kutaura wonewe. Ndosaka akushaedza asina kubvira anditi taura nemupano. Saka inzwaka Samuel chidzokera unovata pasaidi pareka. Vakakudana unoti muranda wenyu akateerera taurai. But munguva yedu tikangoziva kuti uri kumhanyira kuno, unoshawa chimhanyira kuno. Teaching yekuti munhu ane neukama naMwari anamate Mwari anzwa Mwari hakusisina. Unotoona vakaungana pachechi vachitsakamirira anonzwa Mwari. Kuzwa Mwari haasi magifts, iright yako nokuti uri mwana waMwari. Amen. Kutaura naMwari kutaura nababa wako. Haasi magifts, marights, ikodzero dzevana vaMwari kutaura nababa wavo. Saka vanhu vakasadzidziswa the voice and the language of God. Vanoramba vachimhanya kuna, it's good to have a man of God, but don't replace God with the man of God. Saka achitongonzi man of. It's not the God of the man, but it's the man of God. Saka Moses akafa vanhu vasati vapinda Canaan. Mwari ana kuti hamuchapinda man of God afa. Kana man of God akakudikana, there is God who can still take us there. Amen. Relationship yevanhu naMwari yashoma. Nokuti type yevafundisi itisu taita sekunde hatimve scripture. Thank God for this kind of a bishop. But anike John the Baptist. Vanhu vakauya kuna John zvikanzi, ndiwe. He was so popular John. Vanhu vakamhanya kwaari, ndiwe here. Zvikanzi aiwa handisini. Zvakaoma ufunge kuti waita mukumbira vanhu vazara kwauri. Wozowapa vhangeri rekuti pamauya hapasiripo. Ivo vatembozara. Ndozvipo kale. Vachiva nezvinhu zvavo vachiti. Wega unyasana kuti ngavaramba vachiuya pano. I'm your last pastor. Kana nematestimony acho chechi so. Pandakasangana nemunhu waMwari, pandakatanga kupinda pano, hapana ari kusangana naMwari wacho, hapana ari kupindwa naMwari wacho, paakapinda pano, which is a blessing. Pandakasangana nemunhu waMwari kwete naMwari wacho, ukatoipa testimony yekuti Jesu akanaka andishandura, unotanga kutaura zvisine nechechi yangu. Unoona kuti aiwa takadanirwa muranda wake. Saka kumachechi vakazara ka. Nana Samuel vari kuita minister to the Lord, but the word of the Lord is not revealed to them. Ipapa handisi kusubstitute honoring the man of God. Because there must come a level yekuti uri Samuel pamwe pacho hauchamhanya to the man of God. God is now talking to you. You must get the revelation of the voice and the knowledge of the kingdom. Uyu bishop namutenda muhamvana amhanya 3 times. Akaunzwa kuti aiwa ndimwari munototaura muripo paawiri ofisi kuno. As long muri paside pareka uri mupresence yake, you can talk to
Samuel direct, he was just close to the ark. Ark represents the presence of God. Whoever put ukava in his presence, he can talk to you. Achisi chipo, tandoni chipo zvacho unotaura naye. Ikodzero. Chinhu chinonzi right chakasiyana nechinonzi gift. Asi chipo. Kana kuverenga Bhaibheri achisi chipo chido. Tavanoverenga vanhu vane chipo zvacho. Kuverenga chido achisi chipo. Kune chiri missing one. They are ministering, but they don't know God. Mwari pavakumusvedza kuti vachishanda naye, not very confused. But the best Sabbath was ministering to the Lord under Bishop Eli. Kureva kuti pane zvaaita zvemuchechi, achiita zvinofadza mufundi. Mwari pavakada kuchishanda naye, akupruvha kuti handikuzivei but muno ndiri kurova basa. It's like the book of Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6 anoti gore rakafamba mbouziya ndakaona Mwari. Mwari vakati ndotumani. Isaiah akati ndiri pano nditumei. Ngirozi ikabva nebvunzi remoto paauta yaJehovha ikapisa muromo waIsaiah ikamuti chienda. Kana Isaiah achinzi naMwari ndotumani. Chapter 6 kureva kuti from chapter 1 to 5 haana kutumwa but ari kufanira kurowa. Mwari hasati vatuma munhu but munhu ari kufanira kurowa. Inzwa chinonzi calling kudanwa. Chaunodanirwa isaini yekuti hauna information uyatikupe unoisvitsa. Chinonzi calling kudanwa. Calling hakusi kutumwa. Kudanwa ndopa chirungu chacho chiri simple. To be called. Just come behind mouth. Inonzi calling it. Kudanwa hakusi kutumwa. Sa problem inoita munhu ndeyekuti akaziva kuti ane calling haachabuya akutofanira kurowa. Chawadanirwa inyaya yekuti hauna information yaunofanirwa kuendesa. Sachona hondo dzekutukana kumafundisi nekudii hazvina kuti havana calling vanayo but haana kuzoudzwa namugara kuti unotaura zvakati kwakati saka ukangofungidzira kuti une calling even uinayo ukatanga kurova unorova vamwe. That's why waona kuti Isaiah paakati nditumei Mwari hawana kuti enda vakaudzangirozi kuti chitora bvunzi remoto usote muromo nokuti muromo uyu wanga uchitopisa vamwe. Handiri kumushauka kana huku ichipiswa muromo isaini yekuti iri kudya mazai. Kuti airova rekutoti zvinhu hazviwanda ari kutotapudza vanhu vacho vanofanira kutendeuka. Iwe vasati vapiswa muromo unovanzwa kana vakushumira vanokupisa zvekuti ikotoda kudenga kwacho saka handiende zvino. Kana zvakaoma kudai hakuende munhu. Kuno munhu utotapudzwa. Unonzwa yaunopinda iyoyo haisiriyo kwakazodayo unonoti panoka huku yakurova mazai. Eli is a bishop. Ane knowledge handati iwe kwatiri kana pane vashumiri or anyone in the body of Christ. Samuel ane chido nezvinhu zvaMwari but haana the knowledge, the experience yekuziva the mind or the voice of God. So panofanira kuita munhu anomuudza kuti ari kukudana uyu ndiMwari. Haasiri iye ari kudanwa Eli but anofanirwa kuudza ari kudanwa kuti akudana. So Eli hainayo experience. He knows the voice of God. He knows how God calls people. Hongu Samuel ndihada kupiwa message nyowani but patangira strength nekusimuka kwa Samuel is the experience of the elders. And anazvo zvekunongedzera pana Eli zvinoita kuti asagone kumuteerera physically, spiritually. Bible rakatonyora kuti iye akakundikana kutsiura vana vake. Akakundikana kutsiura vana vake. Mwari akatoti kuna Samuel, uudze Eli kuti vana vake ndiri kuuraya nekuda kwetsika dzavaita dzinonyangadza Mwari pachechi yepaShilo, nekuda kwekuti baba vavo Eli vakatadza kutsiura vana. So there is a side ya failure but you can still learn from him. Pane side ra failure but pane side rekuti he can still help you to stand. So ukapota uchitarisa utera nekukundikana kwevanhu, sometimes you miss chaanogona chakaiswa naMwari to help you. Urikutsvaga ari perfect kuti akudzidzise hakuna. Elisha paaiteera Elijah, kune vamwe vanonzi masons of prophets vaiteera vari kure.
makaiverenga havadi kuva too close to be associated. Why? Ane rekodi mudhara ari kutiza mukadzi anonzi Jezebel. Akaurayiwa vaprofita vaBhaari, but ane rekodi yekutiza muhambuya. Kunoti musociety news dzakatofamba kuti is a failure. So angatize mukadzi gentleman rakadai so. Ari kutiza hake, but he still carries the double anointing. And I always tell you, kutiza akaita zvino kuti haagoni kurwa. Zvinongoreva kuti is too big for that battle. That's why I want to anointing iri paari paakaisa pana Elisha. Elisha akatora futi muzodza kuri paari akaisa pana Jehu. Jehu ndiye akadhira na Jezebel, Jezebel akafa. Which means Elijah ari kuti I'm too big to fight with you. Unotoda the third generation from me to kill you. David akauraya Goliath, but David akatiza Absalom. Giant ndiani? Absalom kana kuti Goliath. But indava munhu anouraya giant achitiza mwana mudiki. Kutiza kwa David hausi utera, haisi weakness, revelation. Saka uchaona David paakatiza Absalom, kwakazoteera shoko kuna David kuti Absalom aenda mumuta akafa. Zvimwe zvinofane kutizwa. Resist the devil and you will flee. But free from the lust of your youth. Tiza kuchiva kwenyama. Kune zvinotizwa. Jesu chaiye abereko. Herode aida kuuraya mwana, Matthew chapter 2. Vhangeri rikatouya kuna baba vake Joseph. Tiza ine mwana. Nokuti Herode arikuda kuuraya mwana. Mwari wamasimba ose anoparidza kutiza. Anozoti Mwari ane power. Mune vesi akatotipa vanhu vake kuti tiza itofira mahara. Anofa mwana. Matthew chapter 2. An angel spoke to Joseph. Herod is after the boy. Run away with the boy. Vakanopotera ku Egypt. Inda Mwari aparidza kutiza. Hazvino kuti weakness. Variko message yakazoteera futi kuti chidzoka Herod afa. Zvimwe zvinofane kutizwa. Ai Mwari akatibatsira mugeneration yedu. Bishop vanhu vanenge eli vashoma. Vanoudza vanhu the truth to worship God. Vanoreveal God to people. Nowadays we don't reveal God to you. We reveal the anointing of God to you. That is upon my life. Anointing ine munhu waMwari, anointing emba medu, anointing ina baba vedu. Ko kuziva zviri muna Mwari wacho anonamatwa. Tinotoziva kuti iwe ukatoziva takuwara. Reganipatsana ngori. That's why Jesu ari pamuchinjikwa akadanidzira nezwi guru, mucheka waiva mutemberi ukatsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi. Mucheka wanga uri wei wekudivide vanhu. Wainamatwa in two dimensions. Kune vainamata muhall of the Holy presence yaMwari, kogoita mbombera yaizoudzwa nevanonzwa Mwari. Saka Jesu paakauya akayabvisa that line inodemarketa vanhu. Nokuti through Christ we are all a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. You can now approach the presence of God with boldness through Christ Jesus. So Jesu ndiye akauya kuzobvisa that gap so that tione access to the Father. Why? Nokuti kune zvaitwa kuno. Maiti mukapa vapristita zvipiriso vouya kuseri vopira Mwari wavo. Ndo zvakadhileya Hana paBharenesi yake. Nokuti vaipa zvipiriso vanga vasingape Mwari. Bhaibheri rinoti Hofini naFinehasi vaitodya zvakakorera paatari. Kunoti Mwari ndiye aitotsanyiswa. Vakomana vanga vasatsanya vaishandisa riri denga racho chairo. Uyu achitoti ndiri kupa double portion, vakomana vachirova double kusero. Inzwa. Kana maiti pa zvipiriso touya kuseri toti tapa Mwari todzoka kuno, haugone kundivheta. Zvatambwa kuseri kweketeni. Saka Jesu paauya arida kuti keteni ribviswe, ndiye akaritsemura. Odha yekutsemura yacho inotobatsira isusu. Kana Bhaibheri ichiexplaina kuti mucheka wakatsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi, kuitira vanhu vasazovenga vana vesangano kudhima bvarura muda kuona kuseri. Kana zvatangira kumusoro kuda kuti Mwari ari kutoti ini ndinda kutopa vanhu access, havasi vanhu vari kuzvitsvagira. Saka musanetsane nevanhu. Ndini Mwari ndakutsvaga vanhu kuti vachiuya kuseri. Keteni rakabvarurwa kubva kumusoro. Nokuti kumusoro hakuna anosvikira.
tinoiswa kuzasi, tinoiswa pasi peshambo kuti ndimapana muda kuona zvatikuita kutero. Saka Mwari ari kutirwira kuti aiwa ndini ndichabvarura kwete imini. Ndopatiri kuwana access yakupinda in the presence of God. So danger yatinayo in our times, curtain riri rakusonwa futi. Vhangeri rako ndere curtain, unyatsonzwa kuti panotoiswa fence, holy ground. Curtain riri radzoka, haungopinda hazviite. Presence yaMwari kunzi holy ground, God is holy. Kunzi zvina Mwari mukati zvitazviisa fence. Iye Mwari wacho aina matwa nemapriest kuseri kweketeni. Akatsemura curtain, zvitasona futi. Fence negate. Twendi kupinda. Kumana munotikuwadza, mudhara akabvarura mani. Mudhara akatipindewa kumana kuindawa. Iye Mwari anotoda kuti apota achitaura newe. Anoda. Chese chaikudzivisa akachibvarura. But nguva yatiri munhu anenge bishop ela hakuna. Elinda muda ufunge. Atoudza Samuel kuti iwe ndiMwari ari kukudana. Ukadzokera munopedzerana unoti Ishe taura muranda akateerera. Haana kuti kana akuda kutaura undishedze because protocol mfano ziva protocol dzechechi yako. Ziva madhara ako. Hatidi wafana wanongojamba protocol dzechi. You can hear God. You can pray to God. You can talk to him. He is your father. Haisi via inini, is through Christ Jesus wakagamuchira. You can talk to God. Iro rivhangeri iro riri kashoma kuti uripiwe. Nechikonzero chekuti rinoita kunge ratitadzisa kudya. I will always give you the example. Ukaenda kun'anga, chinopa kuti n'anga iite mari kukipa masecrets. Haambofaka kudza kuti mutu uyu ndewo zvakati. Anongokuti dambudziko nderei? Uyu unopiwa wakaoma. Kuti kana usaususpect kuti kana uri munyoro ndeupi unopiwa kakaoma zvekuti kana kakwati. Kakuti wega ufunge kuti muti upi unongoti ndizvo. Why ichidaro n'anga? Masecrets iwa mari yake. Azviite kuti n'anga ikubate ruoko waenda kuti wanetseka muzukuru yako nande mukova. Uyu ndowe musana. Andiri kuona type yemuti wacho nemashizha acho. Yakuno. Uyu ndowe kubasa. Kana uchida promotion unongotora kamuti akaisa muhomwe. Akatodaro matu n'anga. Atobuda basa nekurivhila information. Nokuti imwe mishonga yaunopiwa muti wacho pamba pako urimo muyati. Ukaziva uyendeka. Ndakati ndinyanyo batikana neng'anga zvangu. Ndinobatikana nemunhu anoendako. N'anga iri nani pane munhu anoenda kun'anga. Why? Ukaenda kun'anga haisiriyo inokubatsira. Inosvikirwa nemweya womunhu akafa. Kureva tiri kutokuudza kuti imi makafa saka mirirai vamwe venyu vakauya mutaurirana. Ini ndiri mupenyu handimo mupura. Kana kundinzwa ra. Ino zvato wakatofawo zvako simirira mumwe wako mutaurirani. Ina handimo muprogram. Icho itopedza kukushandira ndokubvunza kuti vati chiko sekuru. Unoda kuti pachenyu. So ku negative world secret yeng'anga ndo mari yake. Kingdom ya Mwari, we are anointed and given the grace to reveal the truth to people. Not to hide anything. To reveal scripture so that you can do what God says. And you can hear God on your own. And you can pray and worship God on your own. That's the mandate takapiwa. To preach the truth to people. To empower people. Kwete kuti ndive munhu ari powerful. Inzwai. Kunamata kuuya kuzoitwa empowered. To know the truth and apply it. Hakusi kuuya kuzoziviswa kuti munhu waMwari ane power. Ezvo mazuva ano izvi. Chaiyo order ndeyekuti muveone power. Chatinotyira kuti uzvizive. Hauzouya kuno. Funga uchinamata wega achikunzwa unondidi. Ati akapota asingakunzwa uchimunzwira kuno. Matwendi ndokukwadza hani pakusiya. Pema wanonwanika. Izwa Eli aigona kuva nemagatsi ekuti mufana wamhikana usingazoti ndana kutaura handetesi togara pasaida akataura nichikuudza. But he became a best preacher. He revealed the truth to the boy. We need such men of God who can reveal the truth to the congregation. Inzwa Mwari akatendeka akarongeka. Isu we are meant kuti tinwe mukaka wamakwai.
tauro unoti anofudza makwai anofanirwa kunwa chi mukaka. Problem yedu ndeyekuti hatisi kufudza, saka haana mukaka sati kudya makwai acho. Aunyazona patsetse chechi yanditsenga. Hakuchaniwa mukaka wemakwai, kukutora hari makwai acho iwo chayo chayo. Unobroka kane chechi wenda zvekutamba. Kurikurohwa makwai kwete mukaka. Nokuti chinoita kuti ati tinwe mukaka. Basa rinotanga kuno. Ndinotina gwai kumafuro. Rikadya mafuro akakwana harishaye mukaka. Rikashaya mukaka ndorirova. But the problem indeyangu. Nokuti handigone kuwana mukaka kana ndisina kurifudza. Yes. Murume anonzi John aigona kutoenda nenyika. Nokuti vanhu vakatenda John even kutodarika Jesu. That's why John paakaiswa mujeri. Zvanzi naHerodhi aitomutya. Nokuti John was a favorite to people. John was a voice, a commander, blessing the favor in society. But vanhu pavakaenda kuna John, ndiwe here? Vakati aiwa. Imagine vanhu vauya vachiti ndiwe here? Uriwo zvako. Vakati chibaba ndini muchaenda kupi futi? Unaziva kuti Mark 16 vakadzi pavakaenda kuguva vachida kuona Jesu, vakasvika asiko, dombo rakabviswa, vakapinda mukati, zvanzi vakaona mune murume akapfeka zvinopenya, akavaudza kuti muri kutsvakirei mupenyu kune vakafa. Murume anga ari muguva haasi Jesu, but ari muguva raJesu. Vakadzi vatouya vangonobvunza kuti ndidzo, but uyo ane chokwadi chiri pachena kuti aiwa ndingangodaro ndiri munzvimbo yake pamuri kuda kumuona, but handisi. Kuitira kuti musamuzore mafuta aJesu, haasi Jesu, angori muzvinhu zvaJesu. Munoziva here kuti vanhu imimi isu tine access yekutaura naBaba. Zvarikutaura si zvechechi ndezvekingdom relationship. Tine access yekunamata Mwari achitotinzwawo. Iwo zvauzvo hachisi chipo, ikodzero. Uri mwana waMwari kutaura naBaba ikodzero. Achibhadhariswa in relationship. Ukama. Jesu wakatenda akakupa ukama naBaba. Baba vanopota vachitaura newe uchinzwa muchiwirirana. Kutaura naMwari hachisi chipo, ikodzero, uri mwana wake. Saka dzimwe nguva taakutya kuti mukataurirana ikoko zvisina inini mukati, munonduraya nenzara. Nokuti munofanira kugara mune nhamba dzangu, kwete chokwadi cheshoko, nhamba dzangu. Atonzwa mumwe achifara. Nhamba dzemunhu waMwari. Aiwa, hazvina kuipa hazvo kuva nenhamba dzake, but kuva naMwari wacho is the best. Ukava nenhamba dzake, network inombotinetsei. Ukava nenhamba dzake unogona kushaya mari airtime zvichinetsa, unogona kusafona. But iye Mwari wacho anoti call unto me, no airtime, direct, free. Hear me very well. Church ikashaiwa a leader like Eli, tinosona futi keteni, tinongopota tichimhanyiswa. Izvezvi uda kutomhanya iko. Pane zvaitika munhu waMwari. You can hear God. He's speaking to you. Inzwa, uyu aticha Samuel kuti ndimwari, this time ukadzokera taurira naye. Usapote uchitsvaga inini, taurira naye. Ichitaura Ishe muranda wenyu akateerera. Mwari ndokubva vamupa message Samuel. Eli with all humility ndokubva aenda kuna Samuel. Although ndakuticha, but waudzwa information yandisina, although I am your teacher. Do you know kuti natural teacher akakuticha wewe anogona kusara achiticha wewe ukatova president kana engineer. Unogona kutoita pass level ya teacher wako, but you still need to respect him because ndakakusvitsa to that level. Saka Bishop Eli vakatoenda kuna Samuel vakati mfana mtakambotichana, that's true, but yawapiwa information handina, usandivanzire zvataura usati waerita. Saka tinashuwa newe ndezve handitaura zvechechi, nditaura kingdom. Kana Mwari vakakonzera dhongi remuprofita kuona nekutaura, zvoreva kuti pamwe pacho vanhu vatakagara vanotenderwa kuona nekutaura zvaMwari. Uyu manje aingorova kuti prophet ndini, hakuna umwe anoona. Prophet this time kuri kuona madhongi.
It's by grace kuti Mwari vangosarudzawo dhongi rimboonawo. Dhongi ndo rakatomira rikati munhu waMwari akuendeke. Kwaita mutumwa ane bakato. Iye achitoti handei munhu waMwari pane paasingaoni. Panoonekwa nemadhonga akagarira. Yes. Saka akashaya revelation. Ati thank you. Anoita sei? Saka uchiona vakakutsikirira kuchechi kwenyu nokuti uri kuona. They don't have the revelation concerning the things of God. Bishop Eli vakaenda kuna Samuel wakati mfano wangu yawapiwa ile test na ndiri bishop ndiri mu office ausati wane rank kana office but une information yawapiwa na Mwari usandivanzire. Samuel ndo ati mukuru shuya tikudze Mwari ati vana venyu vari kufa makatadza kutsura vana venyu. Eli ndokubva ati kudi ana kuti so ndokudanwa reko kuti mada kupikisa isusu. Akati Mwari kana zvakafanira sekutonga kwake kazviitike. Can you handle a message yapiwa a new pastor concerning you? It's hard. Kuti mwana wesangano wamarera opiwa message na Mwari kuti Mwari ada kukuzvambura unozonoti aiwa hanzwe. Samuel message yaapiwa iri against mentor. Do you know sometimes our mentors they make errors? But kana Mwari akatipa shoko rekuti tivatsure, it's hard for us kuti tivatsure. Madzibaba edu vanototadzawo vanhu. But there are times yekuti ukanyanya uda munhu even zvaatadza uzvione nokuti love covers a multitude of sin. Hazvina kuti munhu akanzi is your mentor haite error. Saka uchiona munhu ukaudza kuti baba wenyu akanganisa pakati kuti touch not. Vanototadza vanhu. Moses akanzi pana Mwari pamberi pataura nedombo vanhu vanwe mvura. Akarova mvura ikabuda. Mwari vakati uchapinda hunzwe. Yeti vanhu vanwa. Saka vanhu ivava vanwa ukazovaparidzira kuti manwa mistake vanokurova. Kuti tiri vanhu vemaresults hatina basa nezvaunotaura chero danwa nyota yapera. Tine vanhu mugeneration yedu vanoti as long ndaita testimony is a man of God. We walk by results. Even the devil can give results. Unofudza kuti devil anongoataka vanhu nekushayisa vanhu zvinhu. Pamwe pacho anotoshandisa giving. Ande kugarden raiden. Ndiye akatoparidza vhangeri rinenge rinotosunungura. Mwari ati idyai yese siyai uyu. Satani akati yese ngairohwe. Unozonoti uyu ari kutisunungura. Yese miti ngaitsikwe. Unozonoti vatsano ndo vane chokwadi vadi kuti munhu aomerwe. Famshero yakaibva itorambidzwa. Even the devil. Akati kuna Jesu ukaripfugama ukandinamata ndokupa zvese. The devil also is a giver. Tsvimbo yaMozisi naAroni padzakakandwa dzikaita nyoka nen'anga pavakakanda dzawo dzakava nyoka zvisati zvamedzana. Miracle nemagic same product. Saka sanditi ndinomuva nemaresults aya akanyoka tunyoka. Maresults kaya. But imwe imagic, imwe imiracle. Hear me very well. Message yapiwa Samuel is not a good message to Eli. It's God's message. Ndopa unofana kutsvaga difference ye good message ne God's message. It's not a good message kuita wako kuti Mwari ati makatadza kurera mhuri yenyu saka vana venyu vachafa. It's not a good message, but it's God's message. Eli is mature. Yokubva ati aiwa kana ari Mwari kuri kutonga kwake nemaonero ake zviri right. Ndiri ani ndingapikise Mwari. We need such people who can even accept correction no matter the higher possessions because they respect the word of God. Izvo zvitachatadza kumuva nenyaya iyoyi yekuti vadiki vari kuti toda kuenda nayo kure, vakuru vari kuti takabva nayo kure, saka kudhonzerana. Vada kuenda kure nevakabva kure, pane vasvika nevada kusimudza, saka kuzhuvana. Kuimprove hakusi kupanduka mani. Kuimprove hakusi kupanduka. I'm sure my time is gone, huh? Yeah, all set. Okay. Samuel ministered before the Lord. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7. But the word of the Lord was not revealed to him, yet he was already ministering. Vakuru ukatangirwa nekupinda chechi usati wagamuchira Jesu unokuwadzwa.
nyaya yekunamata ndeyekutanga wava neukama naMwari wopinda muchechi. Hatiende kuchechi kunotsvaga Mwari. Saka uchiona Acts chapter 3, Peter akati kuchirema vari panze pechechi, silver and gold I do not have, but such as I have in the name of Jesus. Kuti anga atoona Jesu vari panze pechechi. Vanga vasingaende kuchechi kunotsvaga Jesu, vaenda kuchechi nokuti vanaye. Nokuti icho chinombokupa kuwana chechi usati wagamuchira Jesu. Auziva kuti zviri spiritual. Mweya inotoziva. Saka yakatanga yakuwanisa chechi usati wawana Jesu. Nokuti inotoziva kwaasingawanikwe but kuri kuchechi. Unambondinzwa here. Biranzokorona. Chakasarudza chechi usati wawana Jesu chii. Nokuti iye anotaura. Iye akava Mauri is the word. He tells you where to go. But iwe wakatanga watowana chechi yacho usati wawana Jesu. Ukati iwe muchagreko. Ko ukaenda kwaasiri. But kunotaurwa zita rake. Paulo apinda pachechi yepa Athens. Zvanzi akatosvika pakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazivikanwi. Iri chechi kwaya yatoimba mufundisi aripo, chisiruzikanwa chi Mwari, but chechi iripo. Handizoti yainzi chii zita rechechi yacho pandeo zvanga zvakanyorwa mukati. Pamwe padhoo yanga yakatonyorwa kunzi Christ Church. Inogona kuti babati vaJehovha vasingabate vese zvavo. Unotozvonwa mukati kuti mazita vasikubata vese. Akoko mazita anodhisiva ka. Ani muno muZimbabwe kune nzvimbo inonzi Canaan. Kwaifiridzo. Kune Egypt, Canaan, Jerusalem. Uri dangerous kugara kuCanaan. Egypt iri nani. Pandofunga pavaitora mazita vaifunza kuti pamuCanaan ndo uchine mukaka. Maiwe, kuCanaan kune tsotsika kamwe asina kumira musha. Munhu anobva kwaifiridzo Canaan aise kutamba nayo. West Jerusalem akukadika. Those are just names. Sachona nyaya hombe aise kuti wakapiwa zita ripi pawakabhabhatidzwa. Nyaya hombe ndeyekuti unorarama uri muzita ripi pawakabhabhatidzwa. You must be in Christ. Kana wakakuchinja zita wakubhabhatidza wakakuti Paulo aifamba neshoko ka. Iwe ona zvauri kufamba nazvo. Zvino kuti hasiri. People must get the word of God revealed to them, whether by knowledge, by experience, or by revelation. Are you gifted to teach revelation? Must teach. An experience must teach the young people to hear the voice of God like Bishop Eli. Bishop Eli havana revelation, but by experience. Mfana mamanyira ari kuita nekudanwa ndiMwari. Zikanzi mwanangu, kana washedzwa this time usatombotsvaga man of God. He is God talking to you. You are now a man of God. Why? Because you are close to the ark. Ukararama uri mpuremari, he can talk to you. Mwari ngaati mutsire vafundisi vanenge Josefa. Josefa vakoma vauya kuzotenga chibage akavaziva akavadzorera mari yavo musaka. Ivo vakauya kuzotenga, but according to Joseph it was not for sale to them. Why? Nokuti ropa rake nerevakoma vauya nemari rakafanana. That's the mystery of the blood. Kuti kana wakatengwa neropa raJesu, it's not anything that is for sale to you in the kingdom of God. Unofanira kupota muchidzorerwa mari musaka. Manje anenge Josefa hapo yatombouya zvayo. Tikudzore une shuwa. Wototi namatirawo atidzore. Ndikati avadzore kwandiri kuvabatirira atidzore. Inda Josefa adzorera mari musaka achidzorera kuvanhu. Ari kuti inzwai. Although musiri kuziva kuti ndiani chibage, but anacho nokuti anokuziva. Ukama ndo wakabhadhara kwete mari yenyu. Ukava neukama hwaMwari, some issues are of the blood of Jesus. Shoko rikasava revealed to you. Nepa unodzvanyirirwa unofungidzira kuti uri kubatsirwa. Osa munhu akadzvanyirirwa kwenguva refu anopedzisira aakusaidhi kwemunhu anomudzvanyirira. It's biblical. Judges chapter 15. Varume vokwaJudha vakatora rope 2 nyowani vakanosunga Samson akabvunza muri kundisungirei. Zvikanzi auzive here kuti tiri pasi pevaFiristia. Uri kuvaita sei? Ivo vekwaJudha varezerwa munhu naMwari kuti avabatsire ndo vakatenga rope nyowani dzekusunga mubatsiri. They were now against Samson, the man of Judah. Munhu akaoppresswa for a long time, he no longer believes in himself. Tidzokeka kuAfrica, tidzokeka kuZimbabwe, yona is the same.
takadzvanyirirwa nguva refu zvekuti tadzvanyirirwa takarwa navo tasununguka tati we are now open camp. Unozoona kuti vanhu vamwe chete vatakarwa nepfuti vari kutidzokai futi. Why we believe in them? Africa does not believe in themselves. That's a dangerous thing. Sure. We don't trust ourselves anymore. For a long time, you can sympathize with your oppressor. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. As long as it is bitter, they must come. That's the mind of the oppressed. It empowers the oppressor. Chinodzingiswa shiri kumunda kwe achitaure chimunhu chewaya chinovudai dzinga zvino munhu ari kumba chamupa kusaenda kumunda kuzi my thinking ability is greater than of animal. Saka animal ndichaidzinga ndiri kumba kungoisa chimunhu chine heti chine ovhorosi chodai dzinoswera dziri musaidhi memunda chiti mune munhu anomajaha mune munhu zvekuti pakazoenda tsotine munhu rinosvika kumhuka roti vakomana ndipai ma20 ndikubvisire unobvisa yeti musati mabhadhara haisi problem imind achifambe munogona kutotidyira mugotsi chaimu chaivo mukatoziva kuti achifambe ndaasi munhu munotopinda mumunda kuda kuti imwe bhato yatiinayo is the battle of mind. Pamwe panobvunzwa ndisatani haasi imi munoziva kuti satani haana kuva satani nokuti akapindwa nemweyo china. Pamwe usati kwaane madhimoni satani paakava satani kuda kuti kuva satani hakutomboda mweyo china kunongoda mafungiro. Bhabha rinoti wakafunga ndokubva atova satani kwete kuti akagara akafunga ngwari mafungiro ako unoita satani manje manje. Show my time is gone. Oh, yeah. We can raise our hands. Father, we thank you for your word. Thank you for your grace and your favor. May your word be revealed to us by revelation, by experience, or by knowledge. Father, we pray, help us to hear you. Help us to walk according to your ways. Help us to be strengthened by the knowledge of the kingdom. Mwari makarangarira nyangwe na Samuel ari mudiki. Ukamutumira munhu unomudzidzisa kukunzwai. Baba titumirei vadzidzisi vanotitendera kutaurawo nemi. Titumirei vadzidzisi vanotitendera kukunzwai nekuita ukama nemi. Tigone kutaura nekuita basa renyu zvakafanira. Mazviita Mwari wenyasha muzita neropa raJesu. Amen. God bless you so much. We meet again tomorrow. Mangwana tiripo. Same time, same place. You can also